Paivapo vanambira vakanga vagere zvavo pamba pavo vachifara vachidya machikichori semhuri. Musi uyu kwaipisa zvakanaka, vakarivara zvavo vari pakati pekudya vakazongoona shumba povovo nepavanga vari. Ndobva vavhunduka vese, ndiye parara mwanda kumhanya, shumbayo, tizai tinodyiwa. Baba vembira vachishedzera, tizai amai, tizai vana vangu. Ndiye parara mwanda vese ndokutiza. Vatiza shumba ndokusara ari ega pamba paya. Ndobva agara achifunga kuti vanambira vachadzoka. Mbira ndobva ambodzoka ndokudongorera. Mbira akabva aona shumba achingoripo, akatogara zvake akatozorora achiratidza kuti hapana kwaari kuenda. Mbira ndobva afunga kandoita sei, ndobva afunga akati umwe musi ndakambosangana namhembwe achitaura kuti azive chinonzi pfumvu. Ndafunga zvakanaka kuti shumba abve pamba pangu, regai ndinoona mhembwe. Ndobva asvika kuna mhembwe, zvikati mhembwe, waiti hauzive pfumvu? Shamwari pfumvu auya kumba kwangu, mhanya unoona pfumvu. Mhembwe uya haana kumbomira, ndobva angoti kwanyamo, zvikanzi wati pfumvu ari kumba kwako, rega ndimhanye ndinomuona. Ndobva angomhanya uyo svetu achimhanya kumba kwaanambira. Achingosvikoti povo kupinda mumba. Shumba ndobva aona nyama yauya yega, ndiye uyo mashure zvaakumhanyisana zvatsomana izvo musango nemumvura zvichitandanisana. Shumba ikatoti nyama handitoiregedzi, naye mhembwe uya ndokutanga kumhanya. Achimhanya kudaro akabva anonanga nepamuti kuti anonzvenga nemamuti, ndiye nzve. Vashumba vangu vachitevera, ndiye vachinorovera pamuti vashumba. Vashumba vangu varovera pamuti, varwadziwa vakarovera nemusoro, vakutanga kubuda ropa. Vashumba vangu ndiye pasirikiti vakumboteerera marwadzo ndokumbogara zvavo vachifunga kuti zvinondoita sei. Iko mhembwe kanga katotiza katoenda katoenda kari musango, kabva kaenda kunohwanda. Kahwanda kwenguva yakati rebei ndobva kaona kuti shumba haasi kuuya. Shumba uya paazosumuka paanga akarara paya ndokutanga kupahwaira achimhemhaira kuenda hake kumba kwake. Mhembwe uyu ndobva aona kuti shumba aenda ndokutanga kumhanya akananga kumba kwake. Chifemeruka akati chiregei ndinovanda. Zvandaitwa nhasi naanambira. Ndobva asvikoona anambira vari pamba pake, zvanzi asi manambira hamuzi shamwari dzakanaka, mune hutsinye. Chokwadi mungandishedzere pfumvu imuchiziva kuti ndishumba anga ari kumba kwenyu. Chokwadi ndaiona pfumvu nhasi, ndatozopona nechimuti chandahwanda. Iye ndobva anorovera pamuti ndokumusiya ari. Makaipa vanambira, muri varunziri, muri vafuriri, mune hutsinye, hamuzi shamwari dzakanaka, mungandisaidzire kuwira mupfumvu. Bvai pano. Vanambira vakabva vaenda zvavo, ndopakaperera sarungano.